muri Zimbabwe muri rudadiso. Ehe, tadzoka zvakare kana sekurunzu paMount Darwin. Ndinoziva paya taikupai zvikamu nezvikamu zvezvirongwa zvavaita vachichenesa nzvimbo yeMount Darwin. Zvakazonzikana sekuru mhofu ndini ndakavapa sendi rekuti vange vachita masimba iwayo. Izvozvo hatina umboonazvo, asi kanhasi uno kamuri yeZimbabwe ndada kukudzosai kumashure mavhidhios akaitwa nasekuru Nzou, mamwe amanga musati maona kunzvimbo yeMount Darwin. Chandingade kukuyeuchidzai basa raitwa nasekuru Nzou nderekuti vaiti vakasvika pamusha vaishedza mhepo dzaipapo, ivo vaisamboti iwe ndionoroya kana kuti iwe ndionoita zvakati. Zvavaingoita chete kungosvika vogara havo pachituru chavo vachibatsirwa naso sekuru Soko, avo vane rasta vamunoona vachimhanya vane rasta, nemadzimai amuri kuona masvikiro akasiyana siyana, vachiti kana vasvika pamusha vanosvikoimba havo nziyo dzavo, vopa vanhu fembo, vopa vanhu bute. Naizvozvo vakaimba, mhepo dzepamusha dzobva dzasvika. Munotondera paya pane mhepo zvakare yamukanya. Ndofunga mukanya muchiri kumutondera. Gai ndimbokupai vhidhiyo yacho zvishomanene mobva mayeuka. Mukanya uyu kasekutaura kwaakaita kana kusemataura aita airatidza kuti kumba kwavo hazvina kumira zvakanaka. Naizvozvo akakumbira vanasekuru kuti huyai kumba kwangu muzoonawo zviri pamba pangu. Nhasi uno tiri kukupai chirongwa chakaitika kare, asi tiri kukupai zvakaitika ikoko nekuti hamuna kumbogara makazviona. Takuenda pamba pana mukanya muzuva ranhasi. Vese kava vaira Soko kana kuti ndemakudo kaya. Naizvozvo mhepo dzemakudo kamunoziva dzinosvika dziri saka ndopatiri kusvika pamusha ipapo. Handiziva hangu kuti dai vakasvika panesu vaira Shumba zvaifamba sei, nekuti mabowero aiwa kwete mabowero, madzvovero eShumba munoaziva. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Chirongwa ichi tichakupai zuva nezuva, asi zviri zvikamu kusvika tachipedza, nekuti hapana chekumhanyira. Chirongwa ichi chakaitika kare. Saka uyu kuroba saka romba here. Kurani. Akaita sei? Hayo joga. Akasiya jara miko. Akajara. Kande ngati.
Damkanya. Takasungwa ndatambudzika ndikuda kuzorora ndaneta kutenderera ndizorodzeyiwo kutenderera ini Kusumungura msiete basa. Arubere bwana. Hakudzoka mushaka. Neta kutenderera ini. Ndisunungureiwo. Ibaji msango wenje. Ibaji msango wenje. Ndofunga mwanasikana muri kuona uyu akapfeka zveyelo akaroorwa asi kumba kwacho hazvisi kufamba hakunetsana nemurume zvichibva mukuti akasungwa. Iye manje mhepo payamubata ari kutamba kana kuti ari kuzvonyongoka achienda kune vanhu vakamusunga vemumhuri. Sematauro ataitaka kuti sekurunzi waingogara pasi zvinhu zvotanga kuitika zvega. Naizvozvo musikana iyeye ari kunanga kune vanhu vakamugadzira kuti upenyu hwake husafamba. Mumwe wacho ndiye muri kuona ari kuchera pamberi pemba apo achiti ndo paakacherera mushonga. Avo baba avo vakutamba vachidzokera vachienda divi avo. Ndo vamwe vacho zvakare vakunangwa nemwanasikana iyeye vachiti ndisunungureika makandisungireiko nhaive ukama. Vazhinji vangafunga kuti madhirama aiwa izvi zviri kutoitika muupenyu straight kwete kuti madhirama haasi madhirama.
imbomirai zviri kutiza. Dirai fodya. Dirai fodya chete, dirai fodya chiwiri. Tuma machino dirai fodya mugomba. Dirai fodya chibata, dirai fodya. Dirai fodya. Machinda.
Ribadenda parumwara pana gotera muhuka ndogara neshumba rimwe zuva makandona ndikambouya ndakakwira muti ndiri nyoka pamutsomori apo asi makandiuraya ndaida kuchengetedza manje ukandiramba ndiri hombe makati chishamiso makandiurayirei ndaida kuchengeta musha ndinochikona mombe uyu munomuziva here homwe yekutaurei anofembere buto munoti ndezvemanga ndimanga mudzidzisa here kwakatangira muno kuziwa si ari kuti ari kuramba kuri rega ndinyo wacho chikona mombe dzete mhara chigumbu chinounyi ndingachitenderera vanesi vasikanawo vaenda kuvarume vachidzoka ndichiti unditsvage manje nasi wazondiwana ndauya jakarasi kona mombe ombera kuti ndapfidza ombera mzukuru ane tsvimboko omwei nema mati akaiwezerei akaiwezesa ega ndine mtuma mati azviwana kupi mukade makamuuraya kudharani but ndakamuwezera tsvimbo musingaziziwe kana yanga asingazive futi kuti akuwezerei endotora kamukomana kakurukae vandikapa zita rasekuru wake ngaendotora anoiziva paii
ndakuchengetedzai ndichikupai upfumi manje muri kupi ndakuzvitora kai ndinekupai zvese ngati makarombaka ndinotora makuita zvokuuraya kuuraya wamwe kuuraya no wamwe kuwaurayinei manje uchachekwa nobanga ukabata mushonga kudaro vantu vapagirendero kumuchawa ndiakauya nawo akasvika pano usiku machembere titirei mushi tikaenda tiri vairi mwana wemakamera pana chaachanzwa kuno anaenda vari vairi baba nomwana nezvaanoda unoziziwa here ukaenda muri vairi Baba ni mwana. Mwana upi? idani munongedzeni ere muchinda vakaenda kumuchawa here ndiunyepera here unakachimba kai vakapfupfupiso vakanebanga vakatema ndokuemera pasi uchiti chimwana ichi ngachifa zeshuwa akafa uchimaira hauna kuombera iwe ombera inokupusa so iwe Vasukuru vasati vakuzikana nemisekuru madinzwa Kuzika mwana. kana imi mataura zvine usiku zvine rwendo kuti vana vasunungurwe vachaombera ndikuvasunungura ndina sekuru wavo jakarasi chikona mombe chigumbu chinounye ndinenge musaidzira kao dzoka kumusha Makaezesa makatitaurirawo herodi akoezesa tsvimbo iyi. hapana anozviziva iyi tsvimbo iyi hapana anoziva kana yakaibata haizive haiveza tsvimbo iyi aiti kunakidzwa mushonga yataurwa kumuchawa ndiyo muda kudziva yapera kupinduwa kupinza imwe sei mamuchiramba ndiro Machinda atula kukurumidza. akaenda kumuchawa kangari akaiyena bambo yari baba acho aripiko Sevana varuka vana vabasa varoite. bambo yondopi akaenda naye kumuchawa bambo muchinda unozviziva hapana kuya muchawa here apana kuya muchawa pamusha kana maita nharo akauya kuchawa mati akauya iwe zvokuramba naye muchinda Akauya nani? ai murume mukuru uri kuti akauya ikandana Taurai muchiti muchakauya akati akauya. Moyo paumba. paakauya akaita kutohwa nani aizi mbosha taura hakumwa nangu indira vega ati wakaenda kotora ndiwe iwe nani zacho sinunguka hati nani vakaenda nani wakaenda vega ukaona midzi yako kuti yamunyoro yatambara waiona kuti yamunyoro midzi yako ndiro here muchinda kureba ikoko rukonzeresa mumusha kupasarana kuwana kutadza kubatana ona kuti ati nadzudzo here pamusha haro hei waiti kugadziraka asi waipiwa siririzvo hakuuzaida mari ndarama sinunguka iwe sinunguka kutaura sinunguka
Sununguka. Sununguka kuchaura. Ndinoziwa. Kuti kusungwa kwakuita Udemo kwakwe. ndinomuziva kuti kusungwa kwakuita kusunungura wasunungurwa mwanangu zukuru wasunungurwa sununguka sununguka ndakusunungura mwanangu sununguka ndikachora handina kuziva kuti kusunga vana nematambudziko aiwa sununguka wakakusunga mwanangu wakakusunga ndinokusunungura ini ndakatedzawo kukusunungura mwanangu kuti baba makandizvara zvakanaka asi makazondibayirei handisini ndakakubaya ini wakabayiwa nowamwe ndeda kusunungura vakanga vambiwa nani mvuma yacho ndaichagawo kusunungura mwana wangu vaitsvagei kusunungura mwana wangu kana usina uri musina wakamuya wazosunungurirei nemidzi yawabvisa ukatanga kumusvipira wakamurovera nhasi uri kuramba uda usiive sei ndinobateni midzi yawarurikapa ndeipikwei yawangochichera kwei ndizikai ndekusungwa kwamachimwana kuti afe idambudziko mumusha semaonero amuri kuita baba vari kutaura ava ndo vaya vambonangwa nemwanasikana vachiti ndisunungurei, asi pari zvino vakutoita kunge ndivo sekuru kana kuti tateguru wemhuri. Ndo zvinoita ka mhepo kana dzabata vamwe vanenge vakuda kuratidza chitsotsi zvakare chekuti vasabatwe kuti ndivo vakashata. Ndo zviri kuitika kaizvozvo. Nhasi unoregai timbogumira pano, mangwana tinenge chikupai chikamu chinoteera muone kuti avo vari kunyepedzera kuti kana kuti vari kutaura kuti ndivo tateguru wemhuri vachabatwa here kana kuti vacharamba vachikwanisa kuyambuka rwizi. Ndiyambutse rwizi Jordan. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga,
iwe makiwe karanga. Oh,